kutaura naanti Juju, inonzi Juju, inonzi anti Juju. Toda yako iwewe chaiyo because uri kurwadziwa neyako. We want to give you back your money because yako iri kukurwadza. Tozotaura nenyika yese asi iwe wadzosera yako. Sei muri kungomhanyira kuda kuziva zvemari? Vanhu vari kubva kunovigawo. Ruth is not a dog that we have buried and forgot about. Pakatanga Ruth kuzoita worse kurwara. Akatanga atoona zvakandwa pasocial media about her. Then utano hwake hwakatanga kudzikira. Because aiona she had a phone. All the time zvikandwa pasocial media achiona. Saka tiri kutoti makato vesocial media vakabatsiridza. You helped a lot. But behind your help, you are also, tingati mundu say, you're persecuting us. That's persecution. Machinzo. Because matibatsira. Zuva ratiri kubva kuleya mwana to rest. Hapana kana ma-hours akawanda. Zvanga zviri genuine here? Yes, I think it was genuine pazvakaitwa. But now I can't understand you and I don't understand you and I don't think you are makamira the will of every Zimbabwean. It's not the will of every Zimbabwean for you to persecute us as you are doing. Please give us space. If you want any explanation, at least maybe a day or so, you come to us. We want to know this and that. You have persecuted us on social media. That's fine. But on the very day yatubva mwana, guys, handisi kunzwisisai. Kana kutenda kwacho kunobva kwazoshaya meaning. And pamwe pacho tikwanise kuexpress our thanks. Handiti? Because Ruth akafa kangani. Some saying akafa last week, akafa this time, at that time. Saka, is this genuine? I've seen you. Felix, I've seen you on social media, and many other people. I've seen you on social media. And diskuti makaita basa. But pane rimwe basa ramunoita mozoita kunge zvisisina basa. Matadza kungoti respect kuti nhasi mwana wedu avigwa. Mongoti po that respect. I'm not happy. Alright, tine urombo I'm not happy. Nezvozvo, but patasvika panapa hatina kungosvika chete tanatsoshandisa procedure chaiyo. Procedure is procedure to those. Procedure yakamboshandiswa kukumbirwa. Tiri kunzwisisa, ndiri kutaura kuti zvekutaura ndanzwa that lady. Ini ndazongouya ndanzwa kunzi eco cash chichi. Sei muri kungomhanyira kuda kuziva zvemari? Vanhu vari kubva kunovigawo. Ruth is not a dog that we have buried and forgot about. I'm not happy, guys. Haina nchadi kutaura nemi. Ndaneta nazvo. Social media takaona enough. Sei musina that human thing yekupa vanhu time. Ipapo pari kunzwika mama. Yanga iripo ndeyekuti nyaya iyi pana mukoma wambotaura vachiti zita redu rakatanishwa. Saka tatingoti yanga iti as a family yanga iri an opportunity yekuti muzvitaurire nekuti already muri kutaura nyaya yekupersecutwa nekuti kana information mukuzati mai Ruth pati kutaura izvozvi zvika. She's so much disturbed. She's not happy. She's even afraid of you guys. Ipapo tiri kupa kanganisa. Iwe ndogara chikona pakawanda unochitaura unombotaura sense kakawanda. But handisi kuzoti matadza kubatsirana here. Sense yachona ndiyo iye kutoti pasocial media unaona kuti kuipa kwesocial media pasocial media pacho ndimukuisa ndozvimwe chete kuti isusu kutotorawo time yedu tichiuya ka inyaya yelove naRuth number 1. Number 2 inyaya yekutoda kutoti zita iroro riri kuumburudzwa. Muri kuona zita iroro riri kuumburudzwa zvinototibata. Tine mazita muri kuona bandira hakusoti tingauye takadai tiuye tizita ringosviba. Many people have got names guys. Ndezvozvo zvangofana nekupoti mama. Munhu anogona kuenda kupotika onzi is charged with murder but anodzokera to the same court obva anzi has been acquitted. But tiri kungotaura chiri kungochango chasinondibata mushe. Tiri kubva kugraveyard. Pedu muri kufunga kuti tanga tangofushira imbuka tikapedzera. Akanda. Isusu ndosaka tatoyawo these issues
like today. Ndaifunga kuti zvakanakira kuti nhasika ndo pane vanhu mangwana tikazotaa kuenda kuna uyu tiri kuda kutaura ndopatataura kuti iwo you think kuti ka isusu ka tisaviga imbwa yedu. It's not a dog. We loved that girl. Handisiri ni Felix. Murwana kuti makuti pamazita sorry. Ndosaka vave emotional. Na mama havasi majournalists. Alright. Vanhu vanoita upenyu hwavo vachitozvitsvagirawo kana nyaya dzavo nechii vachiita zvavari kuita. But kuna Joy ngataure mari yake yakabvisa timupe. Joy asi journalist. Asi tula kuyake yakabvisa Joy timudzosere. Joy ndofunga urunzwa. Iwo Joy ka. Kutaura na anti Juju. Inonzi Juju inonzi anti Juju. Tuda yako iwewe chaiyo. Because uri kurwadziwa neyako. We want to give you back your money. Because yako iri kukurwadza. Tozotaura nenyika yese. Asi iwe wadzosera yako. Ore todzokera kuna Felix mambo ndinongedzera mukati Felix. Ayo toda kuti titotaura zva Felix. Moda kuti Felix. Felix ndiri kunguti Felix akafamba nemunhasiri. Alright. Munhu akafamba naye anomanya. Alright. Because Felix was trying to talk sense. Alright. All the time hapana chandakakota chiri nyatso chiri bed. But Joy tatovhura docket. Madoketi anovhurwa achivharwa manimi. Alright. Mazvinzwa? Anovhurwa achivharwa azvityise. Even going to court today, no one is worried. As long as you have got your own facts dzakakwana. Akungosungwi vanhu vasina mhosva. After all tosungirwa here kuti takabatsirwa. Zimbabwe, come on. Come on Zimbabwe. Saka pane vachaita mukana yekuenda here kunokumbira zvakare rubatsiro kana uchiti wapiwa rubatsiro wotanga kupersecute. You know, muri kuona pamusha pedu panapa. It's just a simple home. And mukaona madhara ari panapa, mukatariswa mukaita matsotsi here. Ini nhasi ndarwadziwa. Handmaona kuti mazvichenura. Handimatoona zvamachitoramba kutotaura muchiti imi so ndo I think shoko guru ranga rakamirirwa nesocial media. Because sometimes mozoti chakaipira sai kunyarara dzimwe dzenguva ka. Murikuona vanhu vanongonyora nekutaura zvavanoona. Vari kuzvichenura pasocial media. Vari kuzvichenura at your own expense. Nekuti tasataura varipo vachataura ende zvanotaura mugona kusazvifarira zvogona kunge zvitori wese kudarika. Ena ndakuziva kuti muri ayo isusu mungaonefa muriona vese vanhu vari pana we are registered neZMC zvekuti ndosaka tauya asi dai tangoti tiri kumba tisina kuconfirma takangogara nekafoni kangu ndotongonyora. Plus moza chimwe chikurwadza Ruth akafa marimwezura andida Ruth ashaika zvataita mumba medu tichichema mwana wedu takatozviona zvacho pasocial media. Ngati respectane social media yakanaka but pamwe pacho ngati respectewo privacy yevamwe. Hazvina zvakatorwa tisingazive tongozviona zvakandwa pasocial media. Who can be happy about that? Kana ndimiwe mimi mungona zvangokandwa zvakanaka here izvozvo. Alright, so pakatanga Ruth kuzoita worse kurwara. Akatanga atoona zvakandwa pasocial media about her. Then utano hwake hwakatanga kudzikira. Because aiona she had a phone all the time zvirikandwa pasocial media achiona. Saka tiri kutoti ve-social media vakabatsiridza. Handiti vakabatsiridza because imagine ndiri kundini ndiri kurwara ndiri kuona zvitaurwa pasocial media. Ndine hunhu hwandinofanira kunyarwa nawo. Ndine respect yandotarisira ndakungotaurwa pasocial media. Ndiri kungotaurwa pasocial media apo ndiri kurwara ndopakazoita stroke yekupedzesera because akange asafa a lot from the social media. Ngona saka guys, at times you do good things, at times you do bad things. Nditi but at the same time we say thanks to Zimbabwe. Yeah, tinotenda. All right. Thank you, man. Thank you.